Mangwanani akanaka madzimambo ose, madzibaba ose, matima nenyika nemadzimai ose, mangwanani akanaka. Favorite mpostori Mambo Jose. Mangwanani akanaka wapostori. Tauya naye mufundisi wevhangeri madzibaba Remnant St. Peter. Ndane tsanangurudziya dzamakambobvunza kuti handei tinopfugama pakapfugama wai nababa Isaka. Izwi rakatira panurira pazuva rechishanu nezuzuro baba Jose. Izwi raiti kusiku zvakanzi handei tinopfugama pakapfugama wai nababa Isaka. Ko Isaka zvaari wai? Ko Isaka zvaari wai? Ko wai zvairi Isaka? Seiko pakanzi handei tinopfugama pakapfugama wai nababa Isaka? Izwi mukunorapanura remutauro nezuro rakati. Kana ndichitaura wai, ndiri kutaura hondo wewai. Iyi hondo wewai yakambonamata nevachena. Saka painzi handei tinopfugama pakapfugama wai nababa Isaka, paitaurwa kuti ichi chinamato chamuri kunamata nevemhiri yegungwa vakambochinamata. Ndiyo wai yakanga ichionekwa. Asika pakanzi Isaka newai, asika wai yacho iri Isaka. Izwi rikati kuno kunyika yevanhu vatema parushanga paipangidzwa zvakare hwai yenyika yevanhu vatema ichanamata nevanhu vatema. Saka pamhiri pegungwa hwai, kuno kunyika yevanhu vatema hwai, handei parushanga, handei pakapfugama hwai nababa Isaka, tonopfugama pakapfugama hwai nababa Isaka. Itsananguro dzaiwirikidza kudzimwe tsananguro dzakambotemwa neizwi. Saka izwi rakanga richijekesa kuti sei pakanzi Isaka nehwai baba Jose. Amene kana zvabatika ndo mabatiro wandakaita. Izwi rakataura handina kukwanisa kuona nguva yekutsina. Eyo mudombo chava izvozvo. Aiwa demonstration yakafamba baba Jose. Pakafamba demonstration. Vane basa rakaitika baba ipapo revakatumwa paimbwa zvavakatumwa zvega zvega. Yekamureta siendesi yekamureta siendesi za God with the demopra amen. Yohani mubabatidzi haleluya amen. Yes, cry, Emmanuel, yea, hallelujah, amen. Gloria, amen. Oh, hallelujah, hallelujah, yea, hallelujah, amen. Amen. Kushereketa kwavakatumwa naMozisi naManueri nengoni panyamweda vaibvoita grow. Chirairizwa naJojo vaiti vakatumwa vaibvoita grow. Vachiti come let us see and see the God. Vaitaura chirungu izvozvo kuti come let us go and see the God. Tikaenda kumasowe tinosangana nengirozi. Saka vaibva kuti with the demopra. Chainzi with the demopra ingirozi dzaizonamatwa nadzo nevatendi. Painzi with the demopra naidzo tichanamata nadzo. Chirungu chaimbwa nevabereki vasina kuenda kuchikoro. Ana Mozisi naManueri with the demopra. He with the demopra. Hallelujah. Amen. Ngirozi dzaizonamatwa nadzo nevapostori vababa Johani. Ndivo ana Inguro muna naYesero muna naEndroji. Ana mai Rainet nana mai Robiti. Ana mai Widnai nana mai Hegesta. Paitaurwa ngirozi dzedenga dzakanzi many hundred angels down dzakaburuka munyika yemangwanani pane vanji. Dzakaburuka panyamweda. Dzakaburuka nababa Johani. Kuuya kwababa Johani panyika akazarura denga. Neiro izwi rakati pakutumwa kwangu panyika nengirozi hakuna wakazarira Yesu oremwe. Nekuti taita vamwe vari kuparidza sangano mudare kuti izwi rakamira kutaura, izwi rakaenda, izwi harichataura, izwi rakakupindura akomana rakati pakutumwa kwangu panyika nengirozi hakuna wakazarira Yesu oremwe. Hakuna wakazarira Yesu oremweya. Imi muchiti izwi rakamira iro rinenge richingoti kudenga reumambo hekwakanaka kwakapinda Shadhireki Meshaki Abednego kwakapinda Meshaki Abednego kudenga
umambo hekwakanaka kwakapinda zvatiregi misheki bheti ningo kwakapinda zvatire misheki bheti. Imi muchiti izwi rakanyarara, imi muchiti izwi rakanyarara, izwi rinenge richimba tirunaye kudenga iri kufamba, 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 tirunaye kudenga iri kufamba. Chinonzi hondo waitsanangura madzibaba, izwi rakati pamurandakadzi muBheterehema, pakutumwa kwangu panyika hakuna akazarira suo remweya. Vabereki vedu vakanga vakutahanganwa, vanga vakutaura mashoko ekuti izwi rakapedzisa kutaura, izwi rakapedzisa kutaura panangana, izwi rakapedzisa kutaura panangana, izwi rakati aiwa pakutumwa kwangu panyika hakuna akazarira suo remweya. Ndose mistake iri munyika, nyika huru inera nyera yatinokudza, nyika yanogomo ine mistake huru yekutaura kuti izwi rakapedzisa kutaura patsvimbo mutauro kwete. Vachiti izwi rakapedzisa kutaura patsvimbo mutauro, izwi richibhongaza pana asidhini, richitaura makomo makomo nemakomo enhau. Kana ukanzwa ndimi dzacho bedzi dzinokutaurira kuti izwi rauya, unonzwa seminoti turpentizer, mambo Moses achitaura pamberi papa nasidhini, I'm ready to the Santa, I'm Santa to the Spendro. Unotsikwa nechigwagwagwa chaMoses. Kuna futi huru ineredenga ya mambo Moses yedenga inonzi Ganimero yoko dini, hii futi inoridzira rima repasi. Zvinokuwanikwa wakasviba namambo Moses, usina kutakura 10-year lecture yakanzi Dhihayidi 10-year lecture namambo Elijah, ukawanikwa usina kutakura mutemo yedenga yakanzi rutina yaMoses. Futi iyoyo chigogoko chedenga chinotanga newe sechibai, chinotanga newe painage, chinotanga newe baba Abrahama. Wanikwa iwe uri muimba yemunamato, wakarurama zvako iwe. Moses anorwisa zvikwambo zvemumusha mako, anorwisa zvekudhoma nenyanga nezviwo zvemumusha mako nechigwagwagwa chedenga. Ganimero yoko dini yakaimbwa neMohadhi muBheterehema, Ganimero yoko, Ganimero, Ganimero, Ganimero yoko dini. Ndokudzidziswa kwatakaitwa naNawo Bheti naro paniya kuti kune Ganimero yoko dini kumatare. Saka imi muchiti izwi rakamira kutaura, izwi rinenge richimba. Wakatonga Ijipita Moses, wakatonga Ijipita Moses, wakatonga Ijipita Neroba wakatonga Ijipita Neroba. Wakambotonga Ijipita Moses neropa, aikandira kandira mafinga kuna Farao, akamukandira kandira muzisi, waimukandira kandira zviwa zvaiwanikwa nenyika zvichibva kuna Mwari zvichitonga pana Moses. Farao akaratidzwa netsvimbo yeBeten Pai yainge yakatakurwa naMoses, dzaive ngoni dzechinambwe dzinoti Gabriel mambo dzaitonga muna Moses. Ndizvo ndaimba Saibon Daiza kutonga kufamba kwetirona yaEnoki. Zvinotaura kuti basa rinonzi Gabriel harina kutangira pana Moses, rakatangira kuna Edhemia. Amunoti Adhisi Edhemia ndiye Adhamu wenyika yetanganyika. Saka Adhamu ndiye akatanga nebasa iri aina Gabriel mambo. Gabriel muna Adhamu akanga achiprofita miti, akanga achiprofita mhuka, achiti ishumba ichabereka shumba, uyu muti wemuzhanje uchabereka mashanje. Zvakatangira Tanganyika, zvinodarira naCyrus, ndinodarire kutanganyika. Zvikazva zvaenda kubva kuna Adhamu, zvakaenda kuna naEnoki, zvakaenda kuna naNoa, zvichienda ari Gabriel. Chitsividzo chisingashanduke chinochinja bedzi muviri. Saka kana chakatoka chiri pana baba Johani chichiombeka chitsividzo chinonzi Gabriel, chikazotonga muna Yesu, munenge maakuti Yesu mukuru iye ariye Gabriel mumwe chete akanga achitonga muna Enoki, muna Adhamu, akanga achitonga muna Noa. Naiye Noa aive nevapostori ana Eshamu nana Ranueri nana Kainimo, akanga dziri ngoni dzakazovimbwa nadzo namuzisi eMoses munyika yeIjipita pamberi pa
Farao haizi akavunzwa mubvunzo naFarao ainge akaguta ngoni haisapindura nemashoko anonzwikwa naFarao aingoti gain more waivimba nengoni dzekwaNoa vapostori vakafamba naNoa ana Eshamu nana Ranueri nana gain more. Saka izwi rinonzi Gabriel mambo chisividzo chisingashanduke saibhondaiza kufamba kweDrona yainoki chisividzo chinonzi Gabriel hachishanduke pasi chisividzo chisingashanduke panyika. Saka kana chitonga muna mambo Johani anenge ari mambo, chikatonga muna Moses anenge ari mambo, chikatonga muna Yesu Kriste anenge ari mambo. Hapana anozodupukiswa muzera ipapo nekuti Gabriel haagone kuita muduku nekuti ataura pana Johani, Gabriel haagone kuitwa muduku nekuti ataura pana Yesu, Gabriel haagone kuitwa muduku nekuti ataura pana Edemia. Gabriel ndi wazuro wanhasi wemangwana, riva ndi Omega, ingoni dzichapeta ndiye Gabriel chini giza redenga, ndiye spirio maja yesnai, true maja yesnai parushanga. Haadupukiswe nekuti ataura pana Johani, haadupukiswe nekuti ataura pana Paulos. Gabriel chisividzo chadenga hachishanduke chinongoshandura mazita. Saka kana choda kuombeka Gabriel anonzi baba Johani, kana oda kuombeka anonzi Yesu Mukristi anenge ombeka nemoto, kana oda kuyambutsa mambo Gabriel anonzi Moses. Ndizo izwi pana Abhesa rakataura rimwe gore rekati zita ndini Gabriel. Ndizo pana Hardwick akati ini ndini nyamukuta wa Jesu pa Jerusalema, ini ndiri ruoko rwerudyi rwaMwari, ndiri ziso rerudyi raMwari, ndiri musana wa Mwari, posesa iye. Ndikati ndiri baba wa Jesu munoti kudii. Saka Gabriel akatonga pana Johani, pana Yesu, pana Elija, pana Elisha, haagone kuzoita muduku nekuti ataura pana Elisha. Gabriel chisividzo hachishanduke, hachibviswe muzera nemarema pasi, hachigone kukatanurwa muzera chichinzi apa chikuru apa chidiki kwete. Gabriel ndosaka makaona vakatumwa vedu vakakwanisa kushora tiki, havana kudzidza kuti kwete izwi riri pari ndiye mambo anova kupenya mavari. Saka Emanueri vaizvimbiswa nengoni vachiti handizi chiro panyika yaikana ndisina kupenya yei baba ndipeiwo kopenya ndikunde nyika ndedzidziye. Friends, mambo Emanueri paaimbiswa zvine izwi rinonzi Gabriel mari aiti handisi chiro panyika kana ndisina kupenya kunonzi Gabriel. Zvinotaura kuti vakatumwa havasi chiro pasi kana vasina kupenya kunonzi Gabriel. Zvinoteza baba Johani ndizvo akaziva ari kumatare, akabva atitungamira mutungamiri Gabrieri tiende kunoifira nyika, nekuti Gabrieri ndiye mufiri kune vafiri, ndiye mufiri dhai wedenga. Paibayiwa Stefani vaitsvaka kuponda mazwi aGabriel, pakabayiwa Kristu vaitsvaka kuponda zvaanotaura zvaitaura zvaibva kuna Gabriel. Pavakacheka musoro waJohani pamhiri ana Herode vaiedza kuponda Gabriel. Saka ndiye mufiri dhai uyo, ndiye aibhoni pia Gabriel mambo mwari waZebhiu. Gabriel anera panyika, ndidzo ngoni dzakabva kumatare dzakauya kunyika ino yevana matema nababa Johani, dzakanzi uya mweya mutsvene uzondishambidza. Mweya wababa paJudhea ndi Gabriel mambo, mweya wababa pachikomo cheCosmio kuna Enoki ndi Gabriel mambo, mweya wababa pachikomo cheMigatori kuna Elijah ndi Gabriel mambo, mweya wababa kuna James na Filipi pamusoro pegomo ndi Gabriel mambo. Saka vakataura vakomana vaviri vakati tanhonga tsono Gaburona wakaraswa nevakatumwa. Ndidzo ngoni dzinera dzakagutira mutauro, hadzigone kuti dzaiswa panyama yemunhu inenge isina mutauro nyama inokurirwa mutauro naSt Peter muparidzi. Gabriel haakurirwe naSt Peter muparidzi kutaura mashoko ane udzamu akadzika akadzama yakanzi swidro haitipi widro kune kutaura kwakadzika kukobvu kwakadzika maeramu anodzikiswa pasi yakanzi tepi do down. Gabriel haakurirwe kutaura naSt Peter kana Gabriel odzova apa pana Paulos, nhau dzinenge dzakagutira mutauro, dzinenge dzichirudunura nyika, dzinenge dzichirongedza nyika, dzinenge dziri nhau dzemutongi anenge ari mutari. Zvaatema ndo zvinoitika. Akati mangwana kune hondo inoveko, akati mangwana kune mafashama emvura anoveko, anenge achitara mutaro panyika. Gabriel anorozva nyika, anotsenga nyika inogaiwa kusara yaparara. Gabriel harisi izwi rekutamba naro, harisi izwi revaprofiti.
nzira inenge ichitonga pasi. Gabriel ni nzira. Baba Chris, Gabriel ni nzira. Mutauro wakagutira gutira. Hausi mutauro kufananidza. Hausi mutauro wakaonja pamatare. Hausi mutauro kuti mavhesi. Mutauro wakazara wakagutira. Gabriel akuru kwakuparidzana St. Peter. Kwete. Gabriel akataura apa. St. Peter anopera. Gabriel anera panyika. Gabriel akatonga kubva kuchisikiro. Nyika ichisikwa pasi. Anoti ndakarangana naMwari Baba. Kusikwa kwenyika. Taive digiti neminodia glorious day. Taive digiti neminodia izvozvi. Nyika ichisikwa naBaba. Pachinza apa Gabriel nisa gungwa. Apa isa mpata nehova. Apa isa gungwa nyana. Maguta eJudea akasikwa naGabriel mambo. Ndiro shiripiti raJesu paJerusarema. Ndiye Gabriel mambo ngoni dzakamiminwa. Kubva kunyika yemweya. Dzakasikwa nemoto. Haana kuberekwa nemimba dzana Maria. Haagone kubiwa zita rake richiturikidzwa pavakuru vane zviremerera. Kwete. Imanga pasi. Gabriel anotaura mutauro. Unozodzidza kuti uyu ndi Gabriel ari kutaura. Anenge akagutira asingapera asingafunge zvaari kutaura. Anenge achiimba kuimba kunoera. Ane mavhesi nemavhesi akaimba pasi anera. Saka akaimbwa mutombo shava. Ayumini etuboni. Yumini tuboni. Ndiro rizuva rekuberekwa. Ndiro rizuva rekuberekwa. Ayumini tuboni. Ayumini tuboni. Don't type him a face at Gabriel. Eseminio di bello, miga yiri. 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 Type him a face at Gabriel. Mizimidadu yeye, mizimidadu yeye, mizimidadu yeye, iri kushevedza, ye mizimidadu yeye, mizimidadu yeye, mizimidadu yeye, iri kushevedza. Ndijapenya sezuva, ndichayerera semvura, ndichabururuka senjiva, ndichitaura matare. Ndijapenya sezuva yeye, ndichayerera semvura, ndichabururuka senjiva, ndichitaura matare. Ndijapenya sezuva, ndichayerera semvura, ndichabururuka senjiva, ndichitaura matare. Sinairo, riri kuyerera. Amen. Kushereketa kwezwi guru rematare rinonzi Gabriel mambo akapangidzwa mambo Jacobo. Iri gumbo jena rakafutunuka raizi jena raive nemupere. Akati ndikabata gumbo iri ndakomboro. Zuva raakazoti mambo Jacobo muBheterehema, ndaribata gumbo riye. Arisidia achibva kuti dhuku nemutauro waGabriel. Chinzwa unzwe zvaimbwa naArisidia. naGabriel mambo. Oui. Gore jena, gore jena, gore jena, gore jena. That is it, Yao. Gashirai, Garavam, Gashirai, Garavam, Gashirai, Garavam, Gashirai, Garavam. That is the Diao of Gabriel. I am roti. I am roti. Wakavire pagana. That is the Diavo. I am Gabriel mambo. Vaira panura zakaita nyika. Vaira panura sepasparo nesakudenga. Vaiti kudza America kuna Moses. Sekuti vaiona mweya wehondo uchitonga muvatema vari kuAmerica. Ana Marcus Garvey, ana Malcolm X. Saka vaiti kudza, vaiti America, yeah, an America, America,
kutiko kuna Moses. Vaiona yatinoti pachirungu mosaic spirit. Ngoni dzehondo dzaishongana maoko mex vachifira vatema veko. Ana Marcus Garvey vachitaura kuti muri kudzvanjirira vatema. Imi varungu mabhunu muri vana vaRucifer. Vavanga vakashonga kuna na Marcus Garvey, ana Malcolm X, ana Dr. Benny. Vavanga vakazara nengoni mosaic spirit. Ngoni dzehondo vachiramba kudzvanyirirwa mabhunu sekuramba kwakaita vatema munyika ino kuti vadzvanyirirwe kuenda pasi pemabhunu. That is it diavo. Naye Hadweka akavhaisa tsiniro akati endirorina endiro America. Vazhinji vanovotora kuti izwi raipupura zvombo zvevachena izvo zvakagadzirwa nepfungwa dzaRucifer izvo. Zvombo zvekuparadza nyika dzevanhu vatema izvo hazvipupurwi neizwi izvo. Izwi rinopupura vatema nokuti ndo vakatanga nechinamato Edendai Tanganyika. MuTanzania muTanganyika ndo makatanga chinamato kuna Edemia weEdendai. Addis vamunoti zvinozonzi Addis ndi baba, Adamu ndi baba. Saka muine guta rinonzi Addis Ababa muTanganyika muTanzania akabatanidzwa neZanzibar. Saka izwi rinonzi Gabriel Panarisidia raitaura tsanzo dzenyika, kutongwa kwenyika, zvigere pasi pano nezvigere kudenga. Vairapanura mapondo muninga dzegarire kumakukana yegarire kuti yave heroes eka yevaIsraeri. Ndokwakavigwa naAbrahama, Isaka naJakobe. Vairapanura mapondo paagere. Vairapanura nyika ino yevanhu vatema. Masecrets echizezuroza airapanurwa. Zvakaita nyika ino chinonzi maZimbabwe, chinonzi Rushanga, chinonzi Great Zimbabwe. Yakavakirwa iko seiko yakaiswa ipapo. Zvairapanurwa nengoni dzinonzi Gabriel dzakagutira mutauro baba aChris. Sandi ngoni dzekupanikira, sandi ngoni dzangotaura kuti ndini Gabriel. Sandidzo Gabriel anodzova matare. Anoti I am 7 Dairisha. Anoti I am 7 Dairisha baba Adin. Gabriel anoti I am 7 Dairisha. Adzisi ngoni dzinoti Gabriel dzisina mutauro wakagutira. Dzine utongi hwemashoko. Dzizere ruomba mumashoko. Nayo mashoko acho akataura maawari matatu Gabriel. Munotora mazuva 12 muchitsina musina kupedza mashoko iwayo. Anogona kutaura richibuda kusvika richidoka asina kudzokorora kana varari mwachete. Hazi Gabriel wokutamba naye. Hazi Gabriel wokuba nekuti ndinonamatira mudomboshava ndoti ndanzwa Gabriel kwete. Sandizo Ameki vainamata mudomboshava vainzwa Moses. Ameki vainamata mudomboshava vainzwa Moses. aBernard vanga vari mwana womudomboshava vainzwa Moses. Ndinovatenda vakataura mazita engiro dzawo zvakanaka. Kwete kuda kuba zita rekuti Gabriel harisi rekubaba panyika. Mudomboshava makataura Gabriel pana Paulos. Ndatenda, sorry kana zonenga chibaya.